Bible chi. Ingore kutsvagana nemabhaibheri tendai. Asitomboziva kana zvasara kana zvaita sei. Ko wadii ngomira nai tendai ngatingomira kanai. Tendai ngatimbomirei. Tichiri kurongedza zvino utanga kutsvaga bhaibheri. Shamwari ka. Bhaibheri chenga tendai ngatimbomirei zvino. Alright. Ndinenge ndine imwe BP. Bible raita sei? Unaona Bible ukanda? Nguva yacho unotsvagana nemabhaibheri shamwari kana situation yatiri. Ngomborisa pani safe and you know things are cluttered panapa. Okay. Tendai pawatisvitsa ka space yacho idiki. Space ino idiki. Dai pasina mwana wako unza mulife medu ane bed like ka. Tingade sinambosvika panapa. I think wakumboisa umwana. Shamwari ka. Aiwa zvimwe ndezvimwe shamwari. Ndokumbira one thing. Usapinze mwana muzviri panapa ichi. Mwana hatopindi mazvinizvi. Handiti zvaika zvese takakutsanangurira. Zvokupinza mwana panyaya iyi, I think you are making a mistake. Please calm down and stop kuisa mwana pasiri. Handiti? Okay, ndambobvunza. Sezvi, alright, okay. Sei kubva zvauya mulife medu, sezvi basa rabva rapera. Alright, kana anga ari mwana wako ananga achiraramira musango. Ko sei Mwari vasiri kukomborera? Sei vasiri kutikomborera Mwari vabva vatikesa? Why? Nguva yaMwari haisi nguva yedu. Watanga. Nguva yaMwari haisi nguva yedu. Kwewe neuda kuti Mwari afambe nenguva yedu. Mwari hasi munhu. Anta zvine nguva yake nepesi yake. Let's wait for God to do what he's doing. Manje, so this whole mess is going to be over. And we're going to live our normal life. I like this house, to be honest. Yeah, it's temporal. I'm trying, but it's temporal. It's temporal. This is just temporal. It's for a short time. To get a transition, get through it. And after a short time, we'll be back to our normal life. Don't watch. This is one education. Manje tingeta buda mo tadzoka to our normal life. So just be patient. I know you don't like this place, but bear with me. This is just for a short time. My manje will be out of this place. But for now, let's make do with this place. It's just temporal. Just temporal. Okay. Yeah, I need your faith. But it will be out of this pit soon, not in a long time from now. Alright. Tabva kuimba yedu yakanaka. Yeah. Now tarapanapa. Amen. Tichakumatako April. No. From here we're going back, and if it be better. It's okay. Hey, right. Tine story yandakuudza nti. Story iri mubhuku iri. Bhuku ndakakutengera. Unofanira kuti kana uri wako wega uchiverenga bhuku rako nditi mune mapictures akanaka siri kumubhuku munomu. But pane story yandakuudza. Saka story yakaitika kudhara so. Pane village panga paine umwe mai wangu ine mwana wawo musikana. So anga ine mwana wake angari a beautiful girl just as you are. Saka mai ava vangogara vari tu vangotuma mwana wavo kuenda kutsime unochera mvura, mwana waye uchotuma kuenda kumashops kunotenga zvinonaka. Handiti iwe wambotuma unotenga zvinonaka here ausati saka uchazotuma. Saka kuti uzive nyaya kuti kana wazotuma uzoona zvazvinoita. Handiti atuma unotenga kumashops paya ndobva atuma unotenga masweets. Kwaine masweets aya ndobva akumbirwa muroad. But because akadzidziswa kuchechi kuti kana munhu akakukumbira anopiwa. Handiti ndobva apa munhu yaya sweet 1 apa angatuma unotenga masweets mangani 5 sanga sara namangani 4. Handiti vasvikakumba pazina mama tatuma masweets 5 ikaiwe waone 4 ne zvikanzi mama ndasangana nomwe musikana muroad ndobva ndikumbira masweets ndobva ndamupawo 1. Guess what? Mama wacho akafara kuti mwana wangu akadzidzira kuti sei kupa. Ndinoona so muupenyu unofanira kudzidzira kuti munhu akakumbira unopa. Handiti Mwari vakakukombora nezvimwe zvinhu iwewe ufanira kungoti funga kuti ndezvako chete. Handiti unopawo vamwe vanenge vasina ndokuti Mwari vakukomborera. Handiti good girl.
Jeje. Yes. Ishara kuti ndakaita mudzinga basa. Uchizwa kupi izvozvo? Hakuna zvakadaro. Iwe kuti ndidzi? No. Ine handaudzingwa basa. Kubasa kwedu kune anonzi leave, handiti? Munhu anopiwa time kuti ambonozorora kumba, achitamba nemwana wake zvinoti newezve, achitamba nemhuri yake vachiita sei, handiti? Handaumbodzinga basa, handiti? Alright. Saka dotosare uchiona mapictures ari mubhuku, handiti? Uchienda through, uchivhura, uchiona mapictures, uchiona mapictures, handiti? Ndikudzoka manje, handiti? Alright. Runyararo. Ko mashoka piko auri kudza mwana. Mashoka. Aiwa, mwana ata mashoka singaita auri kutaura mwana. Kuti inini iye ndakakonza kuti inini ndidzinge basa. Tendai. Runyararo. Mashoko ekudza mwana here. Ndiri kubvunza. Ndamutaura naye nguva iyi. But anondibvunza ko. Anondibvunza inini kuti naideti is it true kuti inini ndakaita kuti mudzinge basa? Achinzwa kupi? It can only be you. No one else. Tendai wandinzwawo here. Aiwa. Kubva ingwanda nditongori busy nchirongedza. Mumba medu it's you and me. Who else? So uri kubelieve mwana kuti ndozvataura. It's you. Eh? It's you boss. Wambozvitaura kuti mukatumo. I don't like it. I don't like that kind of a behavior. Haungaudzi mwana mashoko akadaro so. Pamwe anzwa She's an innocent girl, Runyararo. For God's sake. Please. You can't be doing this. Shagom. I'm talking to you. Tendai, upotaura neni uchidaro here nezvinhu zvausinatombondinzwa ndichitaura. No. Wambozvitaura uchara neni mukatumo. In the same words, just as they are, they're coming from mwana. Urikuzviitira chii? Pamwe ndopaazvinzwira Tendai, handinazombobvira ndataura naye. But ndinokuudza kuti don't use those words. Don't use those words. Mwana ari kuteerera, mwana ari kunzwa, mwana tikugara naye. Pari kuita mashoko akadaro so. I don't like it. If you keep on doing this, you will lose me. And I'm telling you. Let it be the first and the last. Tendai. No, I'm not listening to that. Mira. I'm not listening to Tendai. that. And I'm not taking it. Understand? I'm not taking it at all. Understand? Please. I'm not listening to that. Hazvisiri pamwe azvinzwa. Tendai. Hazvisiri izvo sha, pamwe anzwa tichitaura pai. Tendai. Ko uyaka root tabletses. Kana tambai zvenyu. Ko muzoda kunakidzwa nevamwe here. Tisichasvika kubhora here, tanyanyosha zvekuita. Ru. Uya ugezi. Ndageza dare. Ndeti kama. Akarongeka musikana. Anoziva kuti unogezwa earlier. Wakunyepa kuti ndageza. Ageza. Ndomona achigeza. Ageza. Ageza. Ko matopedza kugeza. Kuenda. Usageza tese mazana taimbogeza tese. Zvakachinja. Zvageza tese zvakaperera tiri kumba kwekwe. Kwamakatibvisa kwe. Pataifara ndokwamayindiratidza ruro. Kunorewe asati achadanani. Asa hausi mudzimai wangu. Aya. Why are you suddenly become so different?
Abantu bakaenda pamusoro pemagumbeze manje. Ndachida kutogadzirisa ipapa. Ndosaka ndingotaura naye. Handipana kungopa attention kuna Ruvimbo. Ruvimbo ndiye akungoonekwa tichamboswenda time panapa. Ausikuona kuti rudo rwacho rwuva rwuita ngero rwatosara kumba kwekwe. Panoita kavata nguva yatatu hanzvadzi nehanzvadzi. hausi kungoti chinhu chese chese wakungobhlema mwana. Ausikuona kuti zvinenge zvakunyanya. Ndikuona unge uri kuexaggerata ini. Pane problem here isiri Ruvimbo. Unondibvunza here tendai. Wandibvunza kuti ndagesa ndega ndakuudza wakutanga kutaura zvakawanda. Please, I'm going through a lot tendai. Chiri kujairira imba inoi. Asanda ndikutoshaya kujairira imba inoi tendai. Ndoinga kupa attitude. Usadaro mzee wangu. At the same time, ungofunga Ruvimbo, of course, manaka. But ndozvo zvacho zvazvinoitwa ndozvinoita mwanhu vese vane vana mudzimba here. Pese pauri pamba handisi unongodhirana Ruvimbo. Ndoda kuti uri kuzviziva kuti mwana uyu akakura asina rudo rwababa vake. Saka ndikuti kubonda nemwana ndiji. Ndikuti kubonda nemwana kuti mwana ajaire kuti baba wake wamupe mulife make manje izvozvo. That's the only thing that I'm doing. And I thought you're supposed to be grateful for that. Tendai. Watinongoida kubonda nemwana. Afirwe mwana. Wabva wamubata kumuisa hamheno kuti ngochambereka kungenyerera. Mai vake variko. Ini ndiripo, mai vake vechitubu, baba vake varipo. Ini wakutondikangano. Tendai, wone tine problem yatisiri nayo. Mwana ari kunonoka. Instead yekuti undipe nguva yakawanda uchizama kuti undipe mwana wakutopedzera nguva yacho pamwana aripo kudhara. Tendai, ndikutaura newe. Ndozvinzwa. Saka uri kuti chiionazvo. Ini nekufunga kwangu ndachifunga kuti ndikuda kungobonda nemwana. Kana ndisizo zvikupa problem izvozvo. Zviri kutopa problem. Because uchandiwanira nguva ndatoita nganzvadzi yako panapa. Ino imba inoika ndikuda kutozama kuti ndimbojasa ndijairira pamba panapa. Iwo ndatofila ndonde. Because munenge ndingori true. It's okay, tendai. Pamwe ndozvapo. I'm sorry. Pamwe ndozvatakuitana. Wapedza kutamba nemwana wako. Wabata Bible bedroom. Zvatofamba nditi. Ndinoda kuti uite devotion tobatara tonama. Devotion for 6 years, shamwari 6 years in marriage taneta nayo devotion. Mwari wacho vari kundinyima mwana. Makatanga ringo kusada kunamata. I'm sorry, my next imperat base. Unzimewa. Wadi kuti titaure nyaya iyi. Tendai, ipese weko. Ukuda kuti ndoita siko nemwana wacho. Tomuita sei naye izvozvo? Ndodii? Oh, yeah. Good morning. Umukase. Chama sauda kuenda ku interview kaya. And I'm a bit nervous. I need confidence from you. How am I looking? Ndikuratsika zvakanaka here. Yes, zvakanaka. No, I want some confidence, you know? Wakagara one masutu akanaka one. You know how much we need this job. We need it like yesterday. So I need some confidence so that we land it, you know. So wish me luck.
Lulu, I'm talking to you. Chiripo. I'm talking to you. Watiko. Kune pfungwa dzangu ke. Watiko. Sadaro Shamate. You Zoti, wish me luck. You know where I'm going, and you know how much we want this job. We need to actually get it. Good luck. Anyway, that's fine. Let me go. Anyway, I'll see you when I'm back. Hopefully we'll be coming with good news. All right. Good day. Unonzira kagonzo kari mudinetsa mulife mangu. Basa racho unoona sei kana zvinhu zvakadai so? Unoona sei? Mwana wacho uri kuchengeta ndewako. Ndozviri pakati pamunyama izvozvo. Iwe unogara uchitamba iwe. Unobva nguva yekuverenga. Alright. Mama anje nenguva kuenda kuchikoro. Chimbotaura. Mama anje nenguva kuenda kuchikoro. Asi iwe chaunoita kuswera uchitamba. Bhora iro unomboda kuchikoro. Rega mai vako vasingekuendesa kuchikoro. Vakatozvonotori dofa kuti chikoro uya kuno. Kutamba ngofunda kutamba. Chikoro unochidei. Rega mai vako vasina kuendesa kuchikoro bozogara unoti chikoro iwe uri dofa haudi. Ende zvinhu zvaunoita izvi ndo zvinodza udofo. Unoziya? Asi chirega ndikutaurira. Unoziya here kuti iwewe une munyama usingaiti? Unoziya? Unozoti uri satani muupenyu hwangu. Unoziya? Uri satani muupenyu hwangu iwe. Uri satani muupenyu hwangu. Unoziva sei takugara kunoku? It's because of you. Unozva? Unochema? Nyatsa kuchemedza zvakanaka. Ndini ufanira kutochema. Wakabvireiko wanga uri namai vako? Izvi zvandakasiya mutambura kedi wangu nekuda kwako iwewe. Uchiunza munyama, uchiunza madhimoni. Right now handichafare nemurume wangu. Rwimbo this. Uri goridhe. Uri chii? Pane dhedhi wako ndikuone uchiti tomu uchiita zvamamuchiita nezura pa zvokutamba bhora. Ndikuonei uchida kundifinhura. Ndakatadza chii? Ndakatadza chii? Anyanyoshamisa chii mwana wacho? Mwana anokosha but uyu anyanyoshamisa chii? Ina handina. Saka iwe anyanyoshamisa chii? Kuchini? Unozoti uri Satan Diablos yete. Wona kwatakugara. Ndakasiya mupenyu hwangu wakanaka nekuda kwako. Baba wako izvo zvivanzwa nekufamba. Izvo zvimurume wangu anzwa nekufamba achifambira kutsvaga mabasa. Stage yatatakapfuura kudhara mulife medu. Kungounza kaDiablos saka. Aiwa uchema uri Satan ndiwe. Ndati mai vako vazokutora pano. Satan izvo zvika. Tauya kuno kwanditi. Tichagumata amene tangumapiripiti amene kwenyika kuti kupiwa. Ndonga chagumata. Chema ukuzvinzwa chokwa chinorwadza ende chokwa chinoita kunge chiri stubborn manje. Are you even sure kuti iwe akaudza baba wako ndiani? Mai vako ari kunyepera zvinzwa. Pauchaendeswa madNA ndipo pauchanoti iweweka hausi mwana uwe pano. Pamwe murume wangu haatozvare futi. Tibvire apo. Iwe bvapo iwe. Maze ndikafungisa inini ndinokukwadza uzvinzwa. Ndokukwadza. Ndinonzira poverty muupenyu hwangu. Stage dzatatadarika kare dzenhamo ndodza